Sweetheart, manails ako ashata. Ah, baby, ari right one. Undifungidze weekend ndofara ndaenda kusalon kana musoro wako. Auchaiti? Yeah, But wako musoro wangu auchaiti. Wozoita kunge mukadzi wemukorokoza. Ah, zvakaoma. Hey, hey, chakapana. Ndotsika dzekupi idzodzo? Haugoni kupa vanhu chikafu wakapfugama. Oho, warelaxa manje. Wakuzviona kunge mwana pano pamba. Ah, zvakwana kuda. Ndiri kuzviona. Bva pano. Kana tsika kamwana. Ah, baby hazvina basa. Chii, makumbo ako ari kuzvimba kai? Ari kuzvimba here? Hausi kuzviona? Ari bhoni. Hope hausi kuita basa pano pamba. Chatokutsvakira musikana. Kuinga Tambo aripo wani. Emini anobatsirana naTambo wacho. Handimubode ubate kana chimwe chinhu. Alright, I promise ah handichabate kana chinhu. Sure, handisi kuda kuti mwana wangu akanganisike. Hello baby. Handiti Wakazodini zvamimi? Kudii kwake? Panapa achambotouye pano. Asi kana vabereki vako vakumuchengeta? Ah, pamwe avo zvavari kumuchengetera nokuda kwaKudzi mwana wavo, noti kwandiri. Handiti sita kufara kutoenda kwatete? Ha? Baby, ani ndozvatakataurirana last week. Kasi uchade kuroorwa futi. Ah, ndakatokangamwa ndichaudza vatete. Ika, unofanira kuva mukadzi wangu weupenyu hwangu. Sure here baby? My official wife. Chanovaudza tete, ndakatokangamwa ndafunga twaitamba ini. Handiti ka? Saka zvinhu zvemwana ukati tonotenga rini? Ah, kana next week baby yatimbodya macucumber sai study zvedu. Kakukava I wena. really love this baby. Nhai Kudzi mwanangu, nyaya yekutaura pano kai ndo nyaya yandakuzwa namaiguru wako pano. Nyaya idzi dzavangofanana. Apa mukoma wako ari kuramba. Zvinorevei izvozvi izvi? Baba ka, musi kuziva kuti waikuda kudai. Apa ndiye akauya that idea iyoyo. Nhai Kudzi mwanangu, pawakauya paya wakaregerei kutiudza something? Mama, zvinhu zvakandiomera kuti ndikuudzei nyaya iyi. Ichi chitsidzo chatakaita pakati pedu tiri vatatu, inini namukoma namaiguru. Saka kuti ndikuudzei zvinhu zvaindiremera. Zvino chindiudzai kuti nyaya iyi tichaita sei? Zvinhu zvamira zvakaita iyi. Uyu muroora wangu akazvitakura. Mukoma wako haachadi mukadzi. Saka toitanga sei nyaya iyoyi? Mdara, ndosaka muchiona ndadzoka. Inyaya iyoyi. Kana iye Gudo wacho asingadi kuchengeta Memo, ndomuchengeta pamwe chete nemwana wacho. Vatete, nyaya yevazukuru imo kuinzwa kai? Ah. Mashoko ndiri kumanzwa vanzwadzi uye akaoma. Asi ka zvakuda kuti tichitarisa mberi nekuti yadeuka yadeuka mukaka haudyoka. Kudzi muzukuru, mashoko ako haana kuipa uye tinokutenda nekudzoka kumusha kwakaita kuzotarisana nenyaya iyi. Uri umwe ungada wakanyararisa uri ndiri uko uchiita mheme ikoko. Asika apa waratidza mwoyo munyoro uye unotya Mwari. Ndizvozvo chaizvo vatete. Zvino kuti titi isu usachengeta maiguru vako ava tinenge takanganisa nekuti zvedi mimba inoda ke asika zvakuda kuti tichisheedza mukoma wako kuda timuzivisewo pfungwa yakadai handiti ka ndizvo kavanzvadzi Izvozvi ndizvo chaizvo chaizvo atiti. Mukomana uyu anofanira kuchiedzwa pano. Tigadzirise nyaya iyi once and for all. Ini zvokunyadziswa handidini. Ndizvozvo vanzvadzi. Anga achiedzwe vatete. Vana ava vanotiitira nana yakadai kuti zvaita sei Ando anonzi mashura chaiwo vatete aya. Ava vana vezvinzenyu havaite. Kurudzi rwedu asati ndamboona mashura matakana akadai. Pari kuda kuti tiuye kuzomboitei chaizvo chaizvo. Amen. Handiti mwana wako akadzoka kubva kuUK. Otherwise ari kuvafidha nenhema dzega dzega koko. Saka ukuenda? Sweetheart. Chiona zvine musoro izvozvo. Handiti Memo naKudzi vachangokutsirana kundikandira nyaya yese. Ndingapabuda ipapo. Aha, ende hapana paunomboiwina. 2 against 1. Vazviona ka baby. Zvavanenge vangofunga zvavanenge vangonyeperana koko ndizvozvo. And I don't mind. Ko vakati memo wacho adzoke. Ha, kudzoka kupi? Pano ndopaasingafi akatsika gumbo rake. Ndikamuona pano ndomutyora tyora sweet. Kuye kudzi wacho ngaangomuroora kamemo wacho. Kwani ndiye akuzvarirwa mwana. Exactly. Saka baby mangwana tikuenda here kwatete? Sweetheart. Unoziva kana handina kana pekutangira handina kana chekutaura. Usazvinetsa kukudza. Ndoziva zvazviri. Ndakutongozvidemba chatakazviitira. Nezvakutongoita iye kuda wacho. Zvasvika pamuti kuti ndizvivenge for trusting you. Yes, I know. Anyway, uri sei zvako iwe? I mean, pana mama natete. Ndiri right. Mama natete vari right. Svikira kuchema newe. Sasvika mama, uchindiona ndaya kudai. Dai ndewewo nemwana wangu wakatakura. Saka usanyanya kuzvishungurudza stereki. Zvakawanda zvatakasangana nazvo. Usasonyanya kutya mama. Haisi mhosva yako baby. Mhosva yedu tese. Memo, onaka ndiri tisafa panapa. Kana ikuti achinge asingakudi, ndikuchengete nemwana wacho iye. Usanyanya kutambura zvakanyanya. Asi kana ndiripo. Anti. Pasura sei? Kuchiri kudya kwatipedzera ichi. Apron mama. Apron. Yakadai. Eh. Wakaiwanepi? Ndiyo ndopona mama ndishandisa. Ah, ende memo anga ane utsinye asikana. Ha? Ndozvakupfekedza izvi. Iwe wakatobvuma. Sikana wasei kana wakaipfeka? Izoitweni mama. Asikanaka. Izvi handizvifarira hangu ini. Haisi kundifadza. Handiti indoda munhu anopfekawo zvakadii zvinoratidzika handiti kuita chero vaenzi vakauya ka havambooni musiyano wako neni handiti nokuti unenge wakadii unenge wakachena handiti ka nokuti zvezvi chero ndakati ndipo mvura wakapfeka zvakadai ka haipindi anyoti yacho inoenda zvayo Huh? Ko kuzoti vaenzi vanoziva kuti todhila nevanhu vekirasi vaenzi vouya vokuona vakapfeka zvakadai chero chikafu chako havabati havabati noti dhedhi vanobva nevanhu vekirasi uku kubasa kwavo vachiti endei kulanchi vouya vaona vakapfeka zvakadai havabati tambo handiti e toda topfeka zvinhu zvakanaka zviri presentable handiti zvoti chero munhu abva akaguta achiti haasi kuda kudya ka akangokuona chete nezvaunenge wakapfeka aiwa anoti wati rega ndibodya chikafu chinobikwa natambo handiti ka mm. Ini handina utsinye tambo handina toda kuti uchene chenewo handiti mm. e usanyanya kungoitawo singe munhu anonyanya shupika shupika mhani handiti mm. Ndakandoona TV ndiri kulounge if you want anything muya kulounge handiti Alright, mama. Iri bota. Asi nhai Kudzi mwana wanzvadzi yangu, mweyai wakambonyatsokubatai wakadaro? Makatadza kufungawo here zvemberi? Makaona zvakakodzera kutora nzvimbo yamwana? Tete, dai vhurai medza munhu ari mupenyu. Kangadai kakandimedza. Onai kuti nezvitakunyadzisai. Dai ndaiziva ndiwo pfungwa dzaizofunga kuda. Ndingadai ndisina kuwirirana naye pazvinhu zvakaita sezvizvi tete. Ya, zvakaoma. Asi zvisinei, zvakatoitika. Ndozvavepo. Apa zvakuda kuti tichimirira mwana wacho tione kuti toita sei. On that tete. Mimi wacho ndandatofunga kuenda naye kugwera to my place. Ah, chirudzii? Unoona zvichiita izvozvo? Honai ka tete, Mimi akambobatwa BP kuno kupurazi kure nezvipatara tete. Saka achinge auya kugwero anenge padhuze nezvipatara angaita dambudziko ndokasira enda naye tete. Eh, ndizvozvo. Asika hazvipi picture yakanaka kuti munogara mese especially paine nyaya iri kunetsa kudai. She's still your brother's wife. Come on tete. Munati mwana wangu azvare pano pamba nenyaya iyoyi. Asika pachivanhu chedu. Chivanhu chei tete? Munhu akatakura mwana wangu ko. Asi muda nditanga ndanomuroora kuti ndimubatsire. No no, handizvo zvandiri kutaura. Ndiri kureva kuti hazvihotipi chimiro chakanaka. Alright, chirega ndimbogara pasi tigotaurana nababa vako tinzwe kuti vanotiwo kudii. Nemagona tete. Ndosaka ndinondai pamuri. Nditaurawo nababa. Sindudza kuti anenge ati kudii. Tichagara pasi. Tambu. Maswera sei mama? Yes, Tambu. Kuri munhu? Mm, ndiri munhu. Ah, kune zvidhori izvi. Ha, zvidhori unozvida. Handi? Yeah. Ndanotoro zveglass. Ah, ndandambozviona here? Inda kuchena kudai nhai Tambu? Ndakachena. Ah, Tambu. Ah, wakachena. Mm. Ah, Tambu wakachena. Ndozvikuda izvi. Kuna munhu anokupfeka sekunge munhu asina kukwana baba wangu. Ah, da munhu anochena. Mm. Ah, ndakati chii nenyaya yekungopfugama pfugama. Huh? Makuba angasagwadza. Gara pasi. Aya. Isego. Sakupi kweshe. Imwa. Handini zvinhu. Yezvo. Munhu asingamwi. Nembozvijaira. Yezvo. Kasi uri mupositori. Maiwi, maiwi, mai wakasara. Imwa unzwe. Imwa unzwe izvi. Chingotora kasipu chete usapedza zvako rese. Kasipu kadiki diki. Rodi. Ngoti dora rinake musi wekutanga zvetambu. Hmm? Testa futi kene unenge rotapira kushuga. Testa hausahla. Right ka? Anti. Aiwa, don't worry, uchajere nekufamba kwenguva anti. Manje manje, ndiye ndotonetsana newe chibadura rangu mfiriji umu. Ndichiwana zvangova zvibhodhoro zvisina chunhu. Anditi? Ha, wakachena Tambu. Asi ka handidi munhu ane dzungu. Izvi izvi ndezvangu newe tiri vangani? Zvokuti ndozova kuti waudza dhedhi kana kuti ndozova ndobvunzwa handiti handidi. Handiti ka? Mm. Saka wakuda kudii? Wada anobika here kana kuti kuda zvidhori zvako izvi? Unobika? Ubika neiko nhasi? Ah, alright. Oh, iri ndanaro unorivhara urise mufiriji. Handiti urivhare ndozorimwa hangu a 10 10. Handipoona zvidhori zvako izvi kuti zvoenda nokupi. Zvidhori zvechirungu zvinotaura. Tete, hazvina hunhu kana chimiro zvatiri kutaura zvatiri kukurukura panapa izvi. Chimbondiudzai kuti hama dzemuroora dzikanzwa kuti ndo zvatabvumirana panapa. Tonyarira kupi? Hazviite zvamuri kuronga izvi. Ndosaka ndati tigare pasi. Chero neniwo ndambofungawo izvozvo. Asika, muroora anofanira kugara pedyo nechipatara achionekwa nana chiremba. Saka mwana angati iye Wotora maiguru vonogarira kuGweru kuitira maemergency. Tete, you're not taking these things seriously. Hayi, hazviite ndo nyaya isingatomboiti Baba, zvachose. muri kuona kuti chini nameme right tombesa nyaya stress paside kucondition yaari hongu kutadza takatadza baba but handizvo zvingaita kuti mwana wake dzatambure pano pamba ikunozvi murume wake ari ndanyika rutivi neumwe mukadzi kuGweru, mwana wake dzaitambura ari panapa. Hongu, ndingaita sina kuendera zvinhu kumberi baba, mema ndawabatsirwa. Ndizvozvo chaizvo, mwanangu. Ameno vanzvadzi, muri kutiwa kudii nazvo? Ini ndanga ndafuka kuti izvo mati timotora vana unogara navo ndokuti zvifambe zvakanaka. Asi ini ndichine basa kupurasi kwangu kaini. Munotsvaka zvemunhu anotsvaka kupurasi, chii chinokunetsa ipapo? Asi baba, musongitrusta. Kutrustani iwewe nezvawakaita? Unotrust you? Ndinozviziva baba kuti hamusongitrusta, asi ndakangozvitirawo ndichifunga kuti pamwe ndingapedza dambudziko raivapo baba. Unofunga kuti dambudziko rinopera irori? Hariperi dambudziko, is going to be even worse. Baba, baba, ini tori nani pane mwana wenyu kuda kudya mari nemahoro kuGweru. Zvakwana. Memo, uri kuda kuenda Gweru.